kuchera kuna iwo hatina chikuru chatiri kuita asi chatauya kuzoita tafanana na Jacob. Jacob tinomuziva naika nyaya yake tinoiziva yekushanda kwemakore manomwe achishandira mwana waaida ainzi Rachel. Asi after 7 years vatezwa navata vakamutamba yakaoma vachibva vamupasi. Asi anoshanda zvemamwe makore kuti apiwe mudzimai wake. Shoko rinotiraurira kuti vaamunzira kudzoka kuna mukoma wake iso kunyika yakwake achibva kwaasekuru vake. Ndo pakabereka mwana Rachel achimbobva kubereka mwana wokupedzisira akabva ashaya. Ndo petinosangana ne the first tombstone in the Bible kuti ashaya Rachel. Jacob, because of the love yaanga anayo na Rachel, anodeclare kuti handingasiye pandasiya Rachel pasina chinoratidza kuti ndobarere munhu wandinoda. Saka tauya pano nekuti baba Racho knowledge uyu nepuri nemi mese veukama nambuya muri kuti hatingasiye pakarara Lisa pakangodaro. Saka you are not doing it for Lisa, you are doing it for yourself. Nekuti Jacob aiziva kuti panzira yeEfurati yekuenda Bethlehem mhuri yekwake nedzinza rekwake raizopfuura neipapo. Saka vaida kuzoziva pakarara teteguru wavo, vaida kuzoziva pakarara mai wavo, vaida kuzoziva pakarara hama yavo. Iye Jacob akaita izvi nenyaya yerudo, because of our love, because of our love for Lisa. Nhasi takaungana teshe pano, rudo rwedu rwatakanga tinayo inako kuna loving memory of Lisa Mhloyi Rajo, date of birth 6 January 1990, date of death 26/10/2023, 2 Timothy 4:7. I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. A loved wife, mother, sister and a daughter, a servant of the Lord, her spirit lives on in her children, husband, sister and mother. She found a joy in scripture and capturing memories missed by family and friends. Amen. Ngatimuomberere muzukuru. Her spirit lives on in her children, husband, sister and mother. She found joy in scripture and capture memories missed by family and friends. Wow, that will be an Eli. Thank you so much, Mama, wherever you are. Kitari says to seven of them. Tichengetei, today. Yisune soto wamba tichukudai. Even though musisipo pano panyika. Asi no kudai. Vanessa no kudai. Koncharamba tichukudai. Totari sabutine miyo. Mugodidao. Mugoramba mchitida. Kushikata sangana, Mama. We hope. Tichasangana jedimu upenyu. Thank you so much. Oh!
Lisa was a beautiful soul who went too soon, and we will miss her dearly. And we will always remember her as our big sister, as our friend, and as somebody that we enjoyed having around. Baba ni ambuze rwizi uru rwizi Jordan Baba ni ambuze rwizi Baba ni ambuze rwizi Baba ni ambuze rwizi uru rwizi Jordan Hosana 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 mambo Hosana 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 mambo Hosana Ndugu sana mtani zungoti I miss podcast anzi kwa inda festa kwa mbuya nenda kumusha na kuchera mtu akuchipura nda zobebe kwa chirezi ndo kwa taiva ndo kwa une ruzi wedu ah vachinja vabisira ho pati ya saka ndanga ndauda kucho kumira ndi ndauda vatatu bana Ade zvisine iregai che chege patinokota musauso wedu tena mate tinokutenda izvekare muyamtsene mazvita matitunga mberi la kupamba nadzoka zvekare pamba pano paigara disa nokutenda muyamtsene chitunga mberi la ibasa ripaberi nonyengetera baba pachau ya norondo ichiraka raupenyu wakarara nuwanalisa panzvimbo ito Nonyengetera nyasha dzamunopa kuvanhu venyu batai hana batai moyo tisimbisei tinyaradzei nokuti tinoda kuramba tichinyaradzwa nemimari tanamata baba nekutenda rikudzwe zita renyu neutsvene muzita rajesu amen haleluya So yeah, I wrote a speech for my wife, so I'm just going to read it. So we gather here today to celebrate the life of an incredible woman, my beloved wife Lisa. Though our hearts are heavy with grief, we are also filled with gratitude for the time we had with her, with so many good memories, and I'm going to hold on to those memories that I had with my wife Lisa. Lisa was a woman of deep faith. Her love for the Lord Jesus Christ was at the very core of who she was. She didn't just leave her faith, she shared it with everyone she met. And I think just like Rotendo says, Lisa was one of those people that would just start to move on Facebook and even in any simple moment, I wouldn't be able to go in there and you know, straighten things up. I thought about something, she would just go for it. Especially if it was something to do with the word of God. She was just a woman of faith, and she loved God. And she wouldn't back down. That's just how she was. Lisa had a heart that overflowed with kindness. If there was ever a moment to help someone, to lift them up, or to simply be there, she took it. She did so with a grace and humility that touched everyone around her. She was soft-spoken, but when she spoke, her words carried weight. She was a straightforward, always getting to the heart of the matter with wisdom and piety. And I think my testimony, and also our family, can attest to what I'm saying. Lisa was not just a loving wife, but also a devoted mother, sister, and daughter. Her love for our three children
her sister, her mother, and her family was boundless. She cherished every moment spent with the family, and her presence made our house a home filled with warmth and love. To my children, Eli, Dora, and Eliana, your mother loved you so much. She loved you more than words could express or care. She was so proud of each and every one of you. And her love will always continue to guide you guys for your lives. To your sister and mother, she loved you guys so dearly much. And she held you guys close to her. So as we remember this such a day, let us carry forward the lessons that she taught us for faith, love, kindness, and strength. Though she is no longer with us in person, her spirit lives on in each of us. She will always be in our hearts, guiding us as we continue the journey of life. Thank you, Lisa, for being the light in our lives. I love you. I will miss you every day of my life until we meet again. Thank you. Lisa, the muzukuru wangu. Saka Lisa takakura naye. Wakakura nomumuzukuru wedu anonzi Chipo. Vanongova vezere rimwe chete vakakura vese. Saka kusvika pakuzoshaika kwake. Tatinguva tese tinguva vanhu vakabatana. Hapana nguva yekuti aiti panenge paungana vamwe vose mhuri yekwamutsvene iye aishaika. Taingogara tiri tese. Saka naizvozvo kushaika kwake kwakaita iende akatobva mukati memhuri yedu. Amen. Because I was a Mr. Jason, amen. I wonder if I was a sister and I was a sister. And I was a sister. I was a sister. I was a sister. I was a sister. I think everyone had a panel. I need to talk good about how Lisa she was. And I think it can still go on even if she's no longer with us right now. I couldn't make it to her funeral, but today I'm here. And she looked but kind and she looked what well, but I'll try to be strong. Because I learned a lot from Lisa. Lisa Angari Muna Nerudo, which of Tanga. Lisa Angari Muna Nore Kiri. No matter how much I say, but I go to Shisa for business. Because there was this other time I'm today going to share with you, but I'm in years with such a part. But all she could say, love your enemies. Mure kerele. Na mataku na mare. But kwani kwangu kwaunye tu kumzo kutu wakabatikana. Kati wakabatikana iwo ndiwo noto kuto shikuwaza. Just forgive and let go. Jiri zunu shandaka jiza kuna Lisa. And one other thing, jimu jiri important jataka jiza kuna Lisa. Lisa loved God. Aida man. Lisa, akaita kuti inini pantri pano na mimi munhu kuti yes, I can say kuti ndinona mata, but pani pamwe pandai ngomisa kuti when it comes to reading the Bible and I see my funny city. Nesha kuti Bible racho rinoverenga sei uchitangira papi uchigamba kuchienda kupi. But Lisa told me that. There was this other time kuti taka travel na Lisa baba nanga ane Bible. But Lisa akanditseka musuyo akati kwasi kura ndisina kuverenga Bible. Takatotsvaga ane foni ne Bible kuti Lisa averenge Bible. And in a to the extent of no matter where I am, mostly every day in the Shimuka,
I post a face. Because in 19 degree, as a sister, see Alisa. The only thing Jane wants to have was a face. It's either 1, 2, or 3 per day, or more than that. So I was really sure that I got it. And for knowledge, you don't put tender. This is my brother from my another mother. You don't put tender. The vows that you made on your wedding day, and I just pray for you to be the best dad to your kids. Urambe une moyo wako huyo. Urambe uchidava na wako ni moyo wako wese te. So why go italisa aripo? Don't change. Urambe uchita sa izozo. Gogo, I just want to thank God. Panagogo. Because rudo rungwe rati naro. Chaka ukopa muna mama. Sanduda kutenda mwari. Nukutu na chuku simbi zewa kinyara zei. Uyeje mwari. Baku pei simba. Rekuti mukone kuchengeta nyuma zukuru venu. No matter the difficulties, tinenge tilipo in life kwa sushinu wa nikuwa pati. Rudoro wa mina roku wa zukuru venu. Nyambo nesuwa wa nabe nudusa fela, umrambi uvilipo. Saka tuwa mungu kutenda hivi. Nivese wa rifana haba nangu kutene nukuya kwa maita. Amuna kuya nukubona kana kumbwana. Kwa zivamu wa bakure singa hivi. But because Lisa angari muna nirudo. And you showed that. Anzi munu ne mabasa hake amutele. Sharati za shega kuti Lisa mabasa hake amutele. Even asi sipo fakati pedu. Asi mabasa hake arukungwa rara manikati mungu pedu. Kuda hoku tenda ene mashoka yunga ya ene. Tino tenda mashoka asisi. Lega ene siengwa ino kuna sekuru za jibo. Wawe watawole manzugi awe nao tichirangara Lisa. Morora wao, over to you, DJ. I'm sorry, Rababa, I'm sorry. I'm sorry, Anna Sekuru, from Chene. The Jara Walisa. Lisa, Mwana wangu, mana aindi farida, mana aindi da, mbeni. Saka, apana shatinga iti, nenya ebutizo, munuese ndoba anuena. Lisa, aka siya andi wakira imba, kezi mbengu ya pira. Zezo, inotenda shukuru. Thank you very much. We are Kumusha. I don't know my room to Segur, and I don't know that it's a Kumusha. Here's Kumusha from the Papa. I can't hear him go. You don't tell us who the Basra like him to tell us. Thank you very much. Like I said, Mawia Kut, you can ask me. Thank you very much. Itiro zakanaka nekwavachilisa akandivakira imba Rosia. Thank you.
nokuda kuti Lisa naye pane bondi yakakura zvikuru. Ine bondi yaanayo navana vake. Vamwe madzimai chaivo haagoni kusvika va. Saizi iyoyo inoitwa nemurume uyu. Kunorera vana achivachengeta vana ivavo sekunonzi mai vavo vangosara kumba varipo. Vakazviita pakuchema muzuva. Kuona zvana zvake kumhanya paya pangu. Vari vanotora munhu nenguva yavanenge vakatsara ivo. Unongokumbira mukuru urambe uchiita zvaizvozvo. Zvichagumiswa nokuti kudapo vane vamwe mai asi unoramba uchibata vana vari vana vako. Tiripo vana sekuru, tiripo vana mbuya. Zvinenge zvakunetsa kuuya uchitaura kuti izvi zvatinetsa tora kuti batirana sei. Mbuya vacho varipo vanogona chirungu chaizvo, vakaenda kuchikoro. Saka usatya hako kuti kana vazogara kuno vakazoira uko havachazivi zvava. Ngavadzidze life yeuno, vadzidze life yeuko, vagova vana vanobatika kwese. Unoda kuti makorokoto zvikuru kufara nokuita kwako kumusoro kwemhuri yako. Amen. Tinotenda mashoko asekuru akagama. Ndaiwana hama ine rudo. Ndaiwana hama yakanaka. Lisa aishika pakupa kunyange asina. Lisa aishika pane pane pakapedza ariya ii dai ine kuchikanda munhu. Speak mama. Ari ndakupenya Chantal. Pakaita ndakusei munhu. Munhu wakatemba. Achitsvaga mari kuna vamwe. Achibatanidza neshuma yaivanya. Akakwanisa kutenga shuma. Kuendesa kuchibanira. Achikira ndege nyika. Kusamba pamwe kubatsira. Aishika paiti pari pakirisimasi. Aitumidzira grosari. Shoma zvatikazvo ine handingazvi pakrisimasi vasina vavatyewo vana vangu aivaona chishuviro chakaipaomadejia azviti mama ndinobva kuna kukubatsira nherera vazhinji vanotambudzika aitaura kuti handina hangu asi vachinozviwana mashoko paanenge anapo aigona kubatsira. Mwana wangu wakaashiia. Mwana wangu wakaashiia. Kutuzokwanisa wati tinorwara. Chione ngai uyu. Aishikiriwa. Mari, mamãe, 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 mamãe,
Let's work together and do things together. So that's one lesson. Yakaratizwa paupenyu wake nemurume wake kuti vanhu vaita zvinhu vakabatana. Sei ndichidaro, ukaona development yavaita kana kuti yavanga vachiita vari tu pakati pavo, zvinongoratidza kuti vanhu ava
vakabatana uye vanodanana. Amen. Chechipiri chandoda kutenda nacho Lisa, kana chendoda kurangarira, chendoda kuti mhuri dzose dziri pano dzifunge nezvazvo. Ibasa raiitwa naLisa. Panhamo takaoneswa mabasa aLisa ekubatsira nekudii nesofoti. So muupenyu mwana wechimwe chinhu chaunoita, kunyange ukapa neighbor yako matemba, kunyange ukamupa bhanji rerep, that is something chinozorangarirwa naMwari mukati moupenyu hwake hwako. Saka taona kuti vanoti Lisa aibatsira vanhu vakawanda. Kubatsira hakusi kuti unazvo, asi kuva nemwoyo wacho wekubatsira nokuva nerudo. So our daughter anga ane rudo. Sara Jesu, amen. Ndoda kutenda Lisa kura kwake pamwe chete nemurume wake. Upenyu hwavairarama unodzidza chimwe chinhu, kuti hazvingoitwa zvinoitwa, asi panenge pachishandwa. So they were hard workers. Saka vana baba naona mai mamuru tinodzidza kuti vanhu havaishanda, nesuwo patiri yetu, whatever stage of yauri muupenyu, you must learn to work nemaoko ako zvichiita zvakanaka. Kusara Jesu, amen. Saka chekupedzisira ndavakutenda ungane seri pano timauya pano nokuda kwemwana wangu Lisa uye nokuda kwemukwasha. Mwari wakuitirei zvakanaka, Mwari wakurangarire. Kusara Jesu, amen. Saka tinoda kutenda Mwari, mama tinokutendai nemhuri yese kwamakabva makatipa a well seasoned woman. She was a well seasoned woman. Akatiratidza kunaka kwekunamata, akatiratidza kunaka kwekubatana sehama nehama, akatiratidza kuti shamwari dzinotodiwa muchibatana munodzoka maita hutikama pakati penyu. Ndinoda kutenda Mwari nezvamaimurayira iye akateerera akauyawo nazvo kwedu, akatiudza neudiki hwake, ini ndandiri muhombe kwani zvakanyanya, but takadzidza zvakawandisa kubva kunani. Thank you so much mama, ndinotenda zvakanyanya. Ndinotenda nyange nababa kunapsirisha vakaita kare, but ndinoti Mwari vakuitire zvakanaka. Murambe muchitida semadiro amaikotiita Lisa aripo, tirambe tichikomuniketa, tirambe tichimiri vano semawirana atakaita, nekuti ukama huripo hapasina kwauchaenda. Ticharamba tine ukama hwakadaro mama, tirambe takabatana mazviita mese nekuuya nekutiunganira. Tinotenda Mwari vakuitirei zvakanaka, pamuchadzokera kunzvimbo dzenyu Mwari wenyasha vakuropafadzei vakukomborerei. Murambewo muchidanana sezvatikudzidza pano mazviita muzita raJesu, amen. Same with the way that you do your things. Mwari ngatibatsire masikati angu, atipe kutenda kuzara matiri. Ndataura ndikati faith is the currency of this kingdom. Shoko ramwari pasina kutenda haugone kufadza Mwari. Pasina kutenda you cannot please God. Pane kuti faith is the currency of this kingdom, ukaenda muZimbabwe muno mane rinonzi zii ndo iri kunzi that's our national currency, andinika. Ukaenda kusouth africa kane rand, ukaenda kubotswana kane pula, kuzambia vane kwacha, ndo mari inotenga muzambia. You cannot trade in zambia usina kwacha. Zvakafanana nekukingdom yamwari ino yatakauya kwairi, we cannot trade tisina kutenda. Kutenda becomes our capital or our money in this kingdom. Zvarazvo ndipama panoda mari, andipa pinda nemari, but ndinopa pinda nekutenda. Alo, Mwari ngatibatsire masikati ano, tive nekutenda kunogona kwetiresi. Panapa kuri kunzi kwaiva muna mbuya vakolosi, kukazove muna mai vako Junika, pandiri kutenda kuti kuri mauri. I just want to say to the kids, vazukuru vangu vakasiiwa naLisa, to the sisters and to the mothers who are here, may the faith that was in Lisa, ngaiwane mumwe munhu anoigamuchira
kai wana mwa muno anobatira paini that we may live a faithful filled life. So listen, I was a pastor, I was a brother. At one point, Lisa, I want to pray for you. So as a brother, I believe that God can heal me through my prayers as well. Lisa had strong faith in her prayers. Lisa had strong faith in God. May that faith live on in someone. Mumwe munhu ngaaye present. Ungatarisa zviri pano pamba chete. Zvinokutaura kuti Lisa aishanda. Zvinokutaura kuti Lisa aiva nemutenda. Zvinokutaura kuti zvakaitwa nemunhu aina mata. Uye pamabhana hapareme. Kune dzimwe dzimba dzekuti ukapinda. Hakurara musiringi munenge mune zvinofamba. But panapa hapareme. Nokuda kwekutenda kwakakuri mudzimai ari pano. Ngatitenderane vana amai. Pamusha panogarikana namai vari right. Amen. Ngatipamba panogarikana namai vari right. Asi mai vakasava right pamusha pagariki. Alo? Alo? Panogarika zvakanaka namai vari right. Ndazonzomwa kuti varume ihanga. Hadzidi noise. Ngatipamba panogarira kana mai vasina rusha. The love that is exhibited pakati pano knowledge na Lisa zvairatidza kuti munhu uyu akatenda mushoko raMwari. Akatenda kuna Jehovha. Akava nerutendo pazvinhu zvaakatenda. Dambudziko rina vatendi vazhinji nderekutenda Mwari wavasingazivi. Nderekutenda zvinhu zvavasingazive. But not with Lisa. She knew the God that she said. She not found the power. She died upholding to the faith. Vazhinji vari pana tinogona kutanga zvinhu vari kuzozvipedza mawani. Kutanga hakunetse vari kupedza kunonetse. Neni wacho ndakamira pana nditori nechitsvambe chandakasiyirwa naLisa chekugona kupedza zvandiri kuparidza zvino. Kuzvitanga hakunetse. Vari kuzondopedza uchinzi munhu waMwari. Kune vakarasika vagona kutanga. Kune vakatadza kusvika vakutanga. Mwari ngaatibatsire atipe nyasha dzekumutenda even unto the end. Anonzi machampions. You are not a champion kana ukagumira nzira. You become a champion kana ukasvika panoperera race. Mwari ngaatibatsire that we get saved. Even unto the end. Munhu ngaave nekutenda kwakazara. Munhu ngaave nekutenda maari. Kuti upenyu hwatinorarama hunhu. Hauraramwe nekusingaperi. Panyika pano panobviwa. But chinokosha ndechaunosiya. Vanhu vanokurangarira sei. Tine vamwe vadhara. Ivo munotaura. Vanotozikanwa nezvinhu zvisina mabasa. Tine vamwe vadhara munotaura. Vanotozikanwa nemubobobo chai. Imwe munhu regai tichitaura tiisiwaku ndisingatsatozvitaura. Hautendeu. Unoita mai vanorema pamusha. Ende panyika pano ngatisadadirana. Hatigare nemusingaperi. Panobviwa pana. Tiri vaenzi. Ngatigarisanei mushe. Tipazisane zvakanaka. I always tell people kuti upenyu ivhiri hunotenderera so. Nhasi ndakatamwe mudhara tichikura tiri uchiretsi kwedu anga ari kusettler farm. Sawaiti ndo masettler farm ndo akatanga kupisa kuchiretsi. Ndando vaiva neminda yenzimbe ndo vaiva nemari. Samudhara akatenga mota waiti kana kupinda mota kwange kunzi bvisai bhutsu. Taipinda tisina bhutsu. Wakabata bhutsu dzavo pamakumbo. But akadaro mudhara akafa. Mota ikasara parufu taita yemuchambira tisinga pamasiti. Tichiti muridzi wayo aisada kuti tipinde. But nhasi tapinda. Vana baba kana mwari ngatirarame mushe. Ngatitye Mwari ngatimude. Ngatimuzive. Kune munhu wokuti haagone kana kumhoreseka. Uchishaira nezvinopera
ndine chinhu chinondinetsa mukwasha. Madzimai akaudza zvekunamata hazvitendi. Bati vanosimbirira kutunhu tusina madhuri. Makagona kukwesha ganda rebhureki rikariblinja kusvikira raibvuma. Bati zvamari zvatiri kutaura. Hakuna masikatano ita decision yokuziva mwari nekurarama mufeiri iri muna mwari wenyu. Ndiyo yega inogona kutichengeta, ndiyo yega inogona kutisimbisa. Kutenda kuri kutaura kuri muna Timoni akakuona muna mbuya vake. Ilegacy ka mbuya ndobva vaitransfera kutenda nokuisa muna mumwana wavo amai vaTimoni. Mai vaTimoni ndokutransfera ndokuisa muna Timoni. Timoni ndokutanga paridza achiisa muna vangu. Pamunofa imimi pachapeubei. Isu tirafundisika tinoonesa. Unoti zvina matira munhu unoti achinzi takamutemera uroi vakomana moita nekutsvuka kwamakaita uku. Moita naka yakusiyira mwana uroi mukuru uno. Vamwe vachisiya dzimba. Vamwe vachisiya mabhizinesi. Imi chamakagona kuramba makabatirira pazvinhu zvisina maturo. Mwari ngaatibatsire mumwe munhu atendeuke pamemorial service yaLisa. Kuti Mwari ndakasangana naye. Kuti ndakashanduka nokurava kupupurwa kwakanaka kweupenyu hwakararamiwa zvakanaka. Mwari ngaatibatsire masikatano. Handinzwe kuenda mberi nokuda kwenguva yedu. Pane Mwari ngaatigonere. Mwari ngaatichengete. Ngaatifukidze. May the good things that Lisa did zvirambe zvichipfuurira kumberi. Kunonzi kunyaradzana kwechokwadi. Kunoti kurangarira kwechokwadi kuita carry on the legacy that Lisa has left. Ngavabomoka mumwe ane mwoyo sewaLisa pakati penyu. Ngavabomoka mumwe anogona kubatira Mwari sezvaita Lisa pakati penyu. The pastor has testified through Makuomo akati Lisa aifara mimba yaMwari. Zvino imi munoti kana mauya kwaMwari kuno munoda kuenda zvireverera. Munoda kukudzwa, munoda kutiremera, kuchechi ndekwekufara. Ndekwekufara, ndekwekuenjoya. Zvino imi munoda kuuya neusabhuku nekuchechi kuti tirambe tichimukuombera imaoko. Vachakauya kuno kunoda vanhu vanofara. Let's carry on the legacy that Lisa has left. Legacy yemufaro, legacy yerudo, legacy yekutenda. Legacy yekuramba takatarisa zvaakavamba madhiri. Masikatano ndisinganzwe kuenderera mberi ndinotenda ngoma yadziya vapfuwi vachiuya vachitiripira panapa. Mwari achitiitira zvakanaka neironi shoko. Mwari ngaaropafadze vanzwa nevashanduka kukurikidza naro muziita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen and amen.